asi ndichataura kusvikira sacheka vaisaziva kuti nhamo ichandicheka chokwadi vakawanda vachandibuka asi ngoma ndoramba ndichibika nekuti varipo chandisvibisa vai vachandichipisa vanoti zvandaita zvite varipo vachati tomusimbisa asi vamwe vachangondipikisa asi chandinoda kuzijekesa kuzichenesa nekuti zvimwe zvacho nevanhu zvinovengesa saka ndoda kuti kana ndafa ndoda mugoziva. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumativi nenyika kwese kwamungadai muri. Zita rangu ndinoitwa DJT1 radio driver class 1 pamugwagwa. Pane nhau iri kunetsa panapa ndasangana nemukomana ari panapa ari kutaura kuti chipoko chaSauro chamukira mamutare. Saka zvandinetsa ndikati timbonzwawo kuti zviri kufamba sei dzewa dzina munin'ina. Makadi mukoma ndinofara zvangu kana muchifara. Ndinofara chaizvo. Right, zvakamira sei? Ndiani wati kutaura naye uyu? Apa muri kutaura nechipoko chaSauro. Chipoko changoendeza. Ko isisu chipoko chaSauro takanzwa kuti chiri kuHarare kaizvo. Aiwa. Izvozvo tiri kuzvirambira izvozvo. Kuti kuHarare kuna chipoko chaSauro. Chipoko chaSauro chamukira mamutare. Ndo machiri kakuma komoyo ka. Kudivi karakabva chibaba ichi. Right, mukoma titaurirei imimi kuti chipoko chaSauro chakamuka zvarini mamutare. Chipoko chaSauro hachina nguva chamuka. Chichangobva kutomuka chobva chatosanganikwa nacho. Alright. Chobva chatouya pano ndobatotanga kutochindosaka kuvanhuka. Saka chipoko chaSauro ngachimbotirovere toni timbonzwa kuti zvakamira sei. Sandaifamba nzira nepapa pawaibvira nepamwe pavaitondityira nezvavaida kundiitira asi ndongoti pandichakona vachati ndadonha vamwe vachandipa mukana nguva dzeupenyu hwangu handisati ndamboromba asi ndiri munhu vaifanira kungondiramba hamuna kuziona zvese zvavaindiitira hamuna kupaona. Right, muri yeZimbabwe tiri pano nhasi ndasangana nemukomana ari kuti chipoko chaSauro. Saka tinoda kuti amene kuti imimi muri kuti kudii ko imimi pane chipoko chaSauro chatiri kunzwa kuti chiri kuHarare pakaitwa gala iya makanga muripo here? Pakaitwa gala ndakanga ndisiko. So zviri kundishamisa zviri kundinetsa manje ndezvokuti ndakambozvitsvagiridza kuti ndizive kuti chipoko ichi ndechipi. Saka mukutsvagiridza kwandakaita ndakazosangana nemamwe mavhidhios achaigadzira. Ndaida kuona fesi kuti ndichione chipoko ichi. Kuti ndakaona chakatarira uka chichibuditsa okay. Saka zvinhu izvozvo zviri kuramba zvichindishungurudza taiwa. Hakuna chipoko chakadaro. Chipoko ngachiendeka ngachioneka kuvanhu ngachizikanwe kuti chipoko chirapa ichi. Asi chipoko chauya chamuka chiripo chibaba ichi. Chachiziva nekufamba kwenguva. Alright, right, muri yeZimbabwe ndimi mune yese isisu kwedu kungoisa kwamuri chipoko chaSauro here ichi takusiyira kwamuri. Ndikuda makomenzi enyu mundiudze kuti zvakamira sei. Chipoko chiri kuHarare nechipoko chiri kwaMutare, chipoko chaSauro ndechipi? Thank you. T1 station.